ndapedza ipapo takaenda 2018 tapedza 2018 zvikanzi kore mutengesi kore mutengesi mushati dhagaanombomudzinga dhaga hambomudzinga ndikangonyaro dhaga apedza achibva andidzinga iye nesignature yake ndini ndikati hezvo munhu uyo ndiri kunzi zvendiri kutengesa kwaari How are you good people of Zimbabwe? Tinokuchingamidzai pano pa Zimbabwe News where we give you the latest updates. Izvino zvikuitika muZimbabwe. Kana uri mutsva chatinongokumbira kungoti usubscribe nekulike ma video nekukomenta nyaya dzatinenge tauya nadzo. So nasi takubatirai pano video arava maikore apa pavanga vari kurufurwa amurisizwizwai. Uku kwavanga vachipa speech vazotaura pamusoro pekunzi vari kutengesa pati pamusoro pekunzi vakatengesa vanhu semuchamisa pakubvuma chigaro chavakapiwa iwo nasengezo chabangu nhasi vanga vachitaura zvashamisa vanhu ruzhinji nekuti vanga vachitaura kuti inini purezidendi vangu ndiNelson Chamisa asi ivo vachionekwa vari kupati yava kutungamirirwa nava chabangu so murezimbabwe doti muzvinzwira vachitaura maunza munofunge in the comments section vachitaura pamusoro pekubatana STCC vachitaura ivo kuti pamwe vaNelson Chamisa vangadzoke kuzotungamira pati sadoti muone munza munofunge in the comments section please don't forget to subscribe unomutengesi ukabvunza kuti chinonzi chitengeso chacho apa chingatengeka chikava chingavachi ini kubva ndichiutanga musangano iwe kunyanyanyanya kubva 2014 zvichikwira ndopanyanyoshanda wedhiroro rehutengesi ndanga ndichiti mwari ini handisaida kutaura asi nhasi nekuda kwekufa kwazvizve ndabvunzwa newakomana wanga wari kundibvunza kumakunyaradza zvikanzi nhai maikore tanzwa kuti imi tiri kungonzwa kuti matengesi tiri kungonzwa kuti muri mutengesi mamunhu wachabangu ndikati nhai imiwe zvandakaita pano kuita munhu wemunhu here zvandakaita ipo pana kwakutoti ndiri munhu wemunhu ndapedza ndikati asi chinhu wani chandoda kuti ndikuudze mushatongera here kuti kubva 2014 ndaiva mutengesi unonzi mutengesi wadouglas monzoro ndikati ndapedza ipapo takaenda 2018 tapedza 2018 zvikanzi kore mutengesi kore mutengesi mushati dhaga anombomudzinga dhaga hambomudzinga ndikangonyaro dhaga apedza achibva andidzinga iye nesignature yake ndini ndikati hezvo munhu uyo ndiri kunzi zvendiri kutengesa kwaari ndiye futi andidzinga ndobva ndaendawo kumba and ienjoyed it because ndaiti ndidzinge zvako ini nam supporting my president advocate Nelson Chamisa handakana basa nazvo kwakutoenda kumba kwakutozorora kwakutochengeta vazukuru asi hakuna uya uyo aiti kore mutengesi akazosimuka achiti kore asisiri mutengesi hapana chamuka zvaichi chachabangu ichichi zvikazi kore mutengesi kore mute so ini ndoda kuti ndikuudzei kuti murisazi arerapo wedhiro ranga asingaridi rekuita kuti uyu mutengesi uyu mutengesi dai tanga tiri vanhu vane njeri taingoti weduwe chagumbura mukuru wedu isusu ngatichiita wana kwawo tobatana toumba musangano wedu wofamba uyu ari apo oita icho uyu ari apo oita icho uyu ari apo oita icho puse puse mukuru ari panze ona kuti aiwa vana vaya vaita sei varonge chiregai ndiite basa manje instead of us uniting we are busy fighting each other why are we fighting tiri kurwirei dai mwari aita kuti tese tipone musangano wedu waenda mberi ndoda kuti imi pamakagara ipapo tidzidze chinonzi rudo rudo chazvakanakira ndechekuti chinhu ini chinondiraramisa muupenyu hwangu ndikanetsana nemunhu kana kuti munhu akanetsana neni normally handitauri negative about munhu iyeyi nei nekuti pane chaakandiitira chakanaka so kana uchirarama muupenyu chero unetsane nemunhu chingorangarira chinhu wani chete chaakakuitira chinhu ichocho ukachirangarira munodzoka mukudanana upenyu hwotofamba zvakanaka mese mauya pano ndaona pakazara mwari ngaakuitirei zvakanaka